Mwana uyu pane munhu ari kumushandisa. Uri kundinzwisisa? Uri kushandiswa mwana uyu. Uri urombwa. Uri kushandiswa mwana uyu. Kuti inherera. Mandinzwisisa. Watora advantage yekuti mwana uyu haana vabereki. Mwari uri kunditi mai makanditarisei. Mubatsire mwana uyu. Musaregera mwana uyu. Ndaona maruwa neshamwani zvakataura. Motora ivhu repaitira. Handitika mosanganisa netokoro chisoti. Sauti yeredizo. Momugeza. Mapedza muchimuzora mushonga iwoyo mwiri wese. Mandinzwisisa. Panopera mazuva mana kana kuti mashanu munoona zvawo. Makadi yenyu inoitwa Lavenda Masara wekunimbe FM. Ndikona mauya nemwana pano padare paMambo Mutasa. Ari kuratidza kuti mwana ari kudzimbikana. Makasunungukawo here kutitaurirawo kuti munonzani uye mabva kupi? Kana anonzi Greg Maradza pasi. Greg ari kuita grade 6 paSt James the Great. Pachi? paSt James Primary the Great. Alright. Ari kuita grade 6. Ari kuita grade 6. Saka gore rino rese ndikuona kuti ane condition yainayo kubva January anga ari kuenda here kuchikoro mwana? Akangodzidza January chete, February anga kurwara. Anga akutorwara asi kubva ipapo ana kuzombodzokera kuchikoro. Ana kuzokwanisa kuenda kuchikoro. Alright. Mungakwanisa kutitaurirawo here kuti mwana uyu condition yake zvakatanga rini, zvakatanga sei? Mwana yakatanga iri rash. Yakangomubata tichingoto irash. Payatoramba ichikura kubva murashi maronda achitongokura. Saka aiti akarara manheru kunze kwakuedza. Ndo paanoti mwiri wangu wakupisa. Paunopisa paya ndo paanenge akuzobuda madusu, mablisters. Mablisters aya aine mvura. Mvura iyaya ikatanga kuputika zvironda ndo kutokura kwazviri kuita. Saka zvakatanga kubata makumbo nekumeso nemutsipa. Pazvamboita kunga zvapora, pazvabuda futi phase yechi2. Zvabuda futi phase yechi2 zvakaita saizvozvo zvakupinda mumaoko, kumusana nepadumbu. Then paphase yechi2 ipapo nesikarudzi yake yanga yaaffectwa nawo maduzu iwayo. Zvese nenhengo yake zvanga zvaaffectwa. Saka zvakamboita futi kunga zvapora, zvazobuda izvozvi zvakachibata muviri wese kusanganisa nemusoro nemunzeve nemumaziso. Saka takauya pano paChangamire tichitsvaga rubatsiro. Ndo patakasanganawo nagogo. Gogo akatikwanisa kutibatsirawo nerubatsiro rwawo rwakatipa. Asi kubva last week musi weSaturday ndiine mwana nerubatsiro rwagogo rwandandinarwo. Ndakaona kuti mwana ari kuchinja. Alright. Mungakwanisa kutitaurira here kuti gogo ava vanonzi gogo ane? Ndikuona kuti ndo vamutori nawo panapa. Munokwanisa kuti gogo makadii? Tiri pamakadii. Tinofara. Ndanzwa kuti imimi ndimi muri kubatsiridza mwana uyu kuti anga achipora nekuti zvinhu zvinoshungurudza kuti mwana haasi kukwanisa kuenda kuchikoro achinodzidza sezviri kuita vamwe vana aine condition yainayo. Ndanzwa mama ava vataura vakati mwana kutoti aite zvinani kugara kwaakaita uko ndimi manga muine kubatsiridza kwamuri kudini, muchitori nekubatsiridza kwamuri kuita. Makasununguka here kutaura kuti imi munonzi gogo ani uye munobatsira sei? Zvamunotarisira ndezvipi kana muchibatsira varanda venyu pavanenge vachirwara kudai? Ndonzi gogo Mutambirwa, gogo Chiera. Ndakarorwa ndokwamutambirwa, so ndiri Muhera. Ndinoshanda pano paChief Mutasa, ndane 2 years ndichishanda pano. Dare rangu chairo rekurapa vanorwara ivava vana, ngurozi yangu kana kuti mbiya yangu inobatsira ivava. Ndiri munamati uyezve ndiri chiremba ndinoshandisa dare rechivanhu. So vana mama havasiwo vakauya kwandiri. Mwana ndakamuona akagara pasi pemiti apo, abuda mudare raMambo Mutasa. Mwoyo wekubereka ubva wandirwadza. Vachiratidza kuti havana kana chouviri chokuti vakwanise kubatsirika kana kuti vauye padare. Ndopandavadaidza ndakaudza Shumba mupurisa waMambo kuti ndidaidzirewo wani wavo auye pano. Pavakauya ndikati toreiwo nhamba dzangu muzonditsvaga ndibatsire mwana. Handisi kuda mara, handisi kuda kana dhora pamwana uyu. Handina chandiri kuda. Kupona kunoita mwana uyu Mwari vanondiropafadza.
zveshuwawo vairatidza kuti vana vamwe gogo madzimai vanga vamboti uyai ndikubatsirei. Ndikati chimbomirai zvese, chimbomirai izvozvozvo, uyai ndikubatsirei. Ndine umwe mushonga wandabva nawo kumba, ndakangouya ndafonerwa kunzi ndiuye kudare nhasi, ndakangoti rega nditakure mushonga wekugeza mhepo. So ndaiudzwa nhau dzemwana akagara apo ndiri pano, vakagara vakamirira kuenda. Ndaingoudzwa nhau yemwana ndichitsanangurirwa nhau yemafiro akaita baba vake, ndichitsanangurirwa kuti baba vake vakafa nenzira isina kumira mushe, kune kumutsiranwa kwemhepo. Saka baba vari kuuya vachinotsvaga mhosva, mhepo yoita sei inonorwadza panyama pamwana. Saka ndakavapa zvandakavapa kuti endai munogeza. Ndakaudza kuti ndinoshandisa ende handakurwadziwa kana kuda kuviga mishonga. Ndakavanyoresa mumwe mishonga ndikati motadza kuuya mashayo zvakare marebhasi. Saka ende motsvaga muti wakati newakati newakati muende moshandisa mwana. So handizivi state yake ndiye angakwanise kutsanangura kuti ini nemaonero angu andiri kuita ndiri kuona unge mwana ari kupora nemaonero andaiita. Anga akatakurwa nemablanketi. Achitofamba achifamba netsoka dzake. Alright, tisataenda kumwana. Ndingada kuziva kuti mati imimi muri munhu anonamata uye muchitenda futi muchivanhu. Saka pamaiti mainzwa nhau dzake makagara panapa semunhu akangonzwawo tsitsi handiti kuona kuti mwoyo wekubereka. Pamaiti muri kunzwa nhau dzake mainzwa kunzwawo kumunonzwa through Mwari here kana kuti ngirozi here kana kuti kuvadzimu wenyu? Ipapo ndainzwa voice of God. Voice of God. Alright. Toda kutenda rega ndimbonzwa kumwana. Mwana wakadi yako? Unonzani? Craig Maradza Pasi. Alright. Iwo pawakatanga kurwadziwa, wakatanga kuona zvichiita sei iwewe? Hanzi yakatanga iri rashi. Pazvaita sei? Aiputika ega zvichirwadza. Saka kurara waisatombokwanisa kana kurara? Saka kuchikoro iwewe hausi kutoenda kuchikoro kubva February zvataurwa namama? Unoenda uchitononyora? Saka pa unenge uchiverenga uri kumba? Saka wakamboenda kuchipatara here kana kuti uri kungobatsirwa nagogo zvichitoita? Sekutanga ndakamboenda kuchipatara. Yaishanda here mishonga yacho? Yaitombooma zvichibuda futi. Alright. Mama, pamwe imi ndimungagona kutsanangurawo zvakanyanya ndiwo anogona kunge aita mwana mudiki. Mwana paita izvi paakatanga kuita rashi, hazvina kukuvhundutsa iwe here kuti chii chakuitika? Chero pamakaenda kumadhokutazi vane kutaura kwawakaita here kana kuti izvozvo zvakatongotaurwa izwi rakanzwikwa nagogo iroro ndo rine chiyero chacho chiri kunzi pane zvinoda kuitwa? Mukufamba kwenyu kana mukukurukura kwenyu nagogo makatiwo nazvo? Patakaenda kumachiremba wakati yange iri nguva yekunaya. Saka takangoti manyukira pamwe kufamba mudowa kana kuguma-guma mauswa, ndo palevhel ratanga tiri. Tichienda kurapisa mwana kuchingonzi manyukira, but takazoti taenda futi kechitu takuenda kureview. Chiremba ndo paakati zvanyanya kudii kukura, patichinjira mishonga. Tachinjirwa mishonga takabva tauya nemwana kumba paange arapika. But zvakazongobuda zvakatiwedzerei kufura zvazvanga zviri. Zvatiwedzerei ndo patakazombogara naye pamba nekuti chehuviri panga pasina, chekubata panga pasina, kusanganisa chikafu kana mari, zvinhu zvanga zvakaoma panguva dzacho. Saka ndo patakazouya kuno kotsvaga rubatsiro tikazosangana nagogo. Saka gogo ndo wakazobuditsa kuti iyi condition yemwana iyi hazvisi zvega, kune nhau itori nhau isinei nanachiremba isingakwanisi kubatsirikana nanachiremba. Chokwadi tanga tisingatozvizii kuti baba wake kushaika kwawakaita havana kurara zvakanaka, havana kushaika zvakanaka. Saka takazozviudzwa nagogo. Taudzwa nagogo ndo patakatongoonawo kuti zvinogona kudaro, sekuti chinhu chinogona kuva chakahwanda chichida kuti chizodetsere pamberi, asi chiine madudziriro achinoita. Saka sezvinhu zvatati tisinganyatsoziva hedu takazongooneswa nagogo kuti ndo mafambiro azvinoita. Saka taakuchida kumbotedzera zvinotaura gogo toona kuti tinosvika papi.
Alright, zvakanaka mama. Maiyo mama, ndokumbira kubvunza, zvinoreva here kuti baba asinorara zvakanaka akupa punishment kuti mutsvage kutsamwa kwaakaita kune mwana? Chokwadi ndonaudzirwa takaita. Ndonhavirwa yapo akaurayiwa. Saka zvaureva kuti honai ndakatsamwa ndakuita signal kune mwana. Saka imi muchifamba muzive kuti chii chakaitika. Saka ndopatakamira. Zvichitoreva kuti kune nhau dzagara dzitoriko Shumba dzekuti haisi nhau yekutangira pana baba, nhau iripo chaiyo chaiyo, inhau mhepo dziri mumusha kumushereketi ari kukonzeresa ndiye akatanga, ndiye nhanganyaya wacho. Saka kuzoti baba vazouya ite sepfuke iri kuya pamwana, kuti mwana akarwadziswa vachasimudza musoro, handiti kusanganisira mudzimai kuti mutsvage kuti chii chiri kudai pamwana, vaenda kudana chiremba zvaramba. Kana vachinge vaiona nhau yacho, nhau iripo ndeyekuti baba vazorore, mweya wavo uzorore, uye musha ucheneswe nevana vasati vazorora. Alright, saka gogo ini ngada kubvunza kuti saka kana mweya uyu uri kunzi hausati wazorora uchiri kutambudzika uri musango, saka zviri kureva here kuti mwana uyu acharamba achingozviti zvikapora zvichipora zvodzoka? Sekuziva kwavaita, handiti ndinotaura kuti ndakanzwa voice of God, ndichizopinda mudare ndichizonzwa vari nyika dzimu tichitaura nhau yemudzimu vachinditsanangura futi nhau yakafanana neipi neiyoyo. Pane zvikamu zvatakaita, zvikamu zvatakaita maringe nedare remwana kuti tigone kuzorodza mweya uyu, tikumbirire. Vanokumbirirwa vanhu vakafa kuti aiwa nhau yako taidini, tainzwa, taiona, ngaisiye matambo yapo tange ino, ona iropa rako iri, vaamudare kuti vafambe. Saka iyo zvakwavari vatakuri mwauti havafaniri kuzororera apa, vakazororawo nyaya inoramba ichienda mberi. Vanofanira kuti kana mwana achinge apora vodzoka zvakare kuna mama, vombofamba semhuri kuti vambonzwisa kuti mumhuri mavo zvakambomira sei, ndokuti mufi achenurwa, mwana anorapika nekuti baba wake ndinotaura navo. Makaita sort of kutsiura mhepo yacho kuti nzwisisewo. Taurei baba. Ndaichimbokumbira kuti kana zvichibvira wambotaurawo zvavari kuda, inini munini wacho ndizipana kukumbirawo iro shoko gogo. Ani baba wacho baba vari musango kuti kana pane zvavari kuda zvacho, kana kukunzi kuripwa, kana kukunzi woradzikwa pakanaka. Haisi nhau yekuripwa nekuti haisi ngozi iropa ravo. Alright. Haisi ngozi, ingori signal yekuti ndionei, handiti ende haibude, haisi mhepo yekuti inobuda kana pamwana. Alright. Asi kuti inhau yekuti mima ndatokuzivisai nhau nekuti ndanga ndisiko, ndaiudzwa nhau yekuti baba vakafira mumakomba, handiti po vakanobuda mumvura, vakabuda semunhu angoita semunhu asina kana kumbopondwa kana kufiramo, handiti. Uyezve mushure mekunge guva ravo vachinge vavigwa baba, pane chiitiko chakanooneka chisina kumira zvakadini zvakanaka, zvichireva nhau yevashereketa. Uyezve mwana iyeyu pachezvake chii chazoita kuti mhepo dzinouya, zvakafanana nemunhu anobudirwa nengozi, anenge agara ane tarenda rake kana kuti chipo chiri paari, handiti. Mwana uyu ane tarenda rake, chipo chagara chitori paari. So mushure mekunge zvinhu zvagadziriswa, chipo chemwana chinotochipfuurira choenda mberi. Saka vakabata pane tarenda ipapo. Alright, ndingada kubvunza zvishoma gogo, sori ndoita sendinobvunzisisa kuti kana muchiti ane chipo chainacho like zvekuchechi here, zvekuprofita kana kuti zvekuwadzimu ikoko? Zvekuvadzimu poshi. Piri, chipo chokutoberekwa akafumbata, mwana ane njere dzekuti anokwanisa kana kuita chimwe chinhu chinosimuka mumhuri, handiti chosimudza vamwe. Kana saka muvengi Satani anoona chipo chemwana, saka mhepo padzinonouya dzichinotsvaga dzinonosundaidzwa, dzinogara pane mwana upi akafanana semwana anenge ane tarenda, ndiye unoita seunohuka kana kuti unobata dare. Alright, gogo ndoda kubvunza futi umwe mubvunzo kuti zvanzi sokutaura kwamaita mai manje mataura mukati baba wacho wainzi wakatsakatikira kumakomba egoridhe aya here, wachibva wazotorwa wachikandwa mumvura. Handina kutomboita dare navo, ndaipuwa nhau dzangu ndega muchidimbu ndikutovatsanangura, ndofunga ndoo nhau dzavari kutotanga kunzwa, handiti vazukuru. Handina, ndakangoti ndipei mwana ndirape, so ndakutotsanangura, ndati handizoda kutsanangura zvakawanda, ndipeiwo mwana ndimubereke. Handina chandiri kuda, handidi dhora rake. Kana iye kana azoshanda, kana azenge akwira ndege, achazongorangarira kuti mbuya vaya vakandibatsira. So
ndaingoudzwa nhau dzababa vacho ndokubva ndaona kuti kuswero kuita matare zvinganetsa, asi chandingatongoita ndechekuti rega ndibatsire mwana. Aiwa gogo mune chido nerudo tinokutendai. Asi pane baba wangu wambobvunza kuti chii chiri kudiwa, varoda kunzi vaende vanotorwa here pavari ipapo? Baba vakavigwa nditi baba vakavigwa isinawo yekuti baba vatorwe inawo yebaba wakatowigwa mumusha kuti chii chakandiuraya uye akazvikonzeresa ndiani. Alright, ndo pane nhau yacho. Alright, mama mune mashoko here amungada kutaura? Inini mashoko andinoda kutaura ndekungoti mwana ndoda kuti arapike, aite right, aonewo mufaro sewamwe wana. Yezve vane miono yavakaona mushure mekunge ndavapa mishonga yekunorasa mhepo paruvare. Ende ari kuoneka zvake mwana kuti maronda ari kupora, nekuti kana anga ari mablisters zvaifanira kunge zviri kutosinirira mvura neropa. Asi arikuratidza kuti Saturday yapera ndofunga anga ari mukati mamambo anga achirwadziwa zviri kuratidza kusikarudzi yake ndavhura kwanga kwakazara maronda aroratidza kuti aoma. Akuoma. Handizvo here? Ndizvo here Craig? Ndizvo. Saka tikuona kuti ari kupa ndongoda kuti ivo vane mwoyo murefu umwoyo varamba vachina kuti mai vacho vekubereka havapo. Mai vacho vekubereka vanonzi vakaenda vakasiya vana vakasiya mwana. Uyu munin'ina wababa vacho, uyu mukadzi wabamnini ava. Uyu isister yake. Alright. Saka ava ndo vari kutakura joko iri rekuchengeta mwana uyu. Chachido uyu ndi baba. Vana vakasiwa vari vega. Mai vacho ava vari kupi? Vakaenda nenyika here kana kuti? Handiziva zvikuru. Mai wewana zvawakaita ndezvekuti wakangobuda havana wawakataurira. Chawakakwanisa kuita wakasira vana wavo foni. Zvikanzi musataura nawo nekumaraini, ndee ndichitaura nemi pafoni. Vanhu vekumaraini ava kusanganisira isusu. Nekuti kubva paumba pavo kuenda paumba pangu it's about 100 meters. Kusanganisira nemi imimi? Kusanganisira nesusu. Waenda kudaro so wana vakagara. Uyu ndobva atanga kurwara mukomana. Semazuva ese ndopakatanga futi kudzvauka mwiri wake. Wana zvakavaremera nekuti wanga wataurwa kunzi musataura. Patazongonzwa nema-next door kuti kugara henyu zvina zvinomira mushemai yavako pamba. Ndo pakazongoungana vanhu vachionesana kuti toita sei newana. Saka izvozvo hatisi kuziva kuti mai wacho ari kupi kana kuti wakaenda kupi havana wavanotaura naye. Saka mwana ndakazongotorawo nechido kuti regai ndichengete mwana haaraswi. Kana zviri zvatakatadzirana zvinozooneka mwana araiti. Alright. Saka ari kugara mumba mangu vana ndine 6 pari zvino zvandiri kugara navo. 6 vakomana nevasikana zvese? Kusanganisira wangu newana iguru wacho. Hamuna havana kana problem zvekuti munongozivawo zvinoita vana zviya kuti une maronda kana zviya zvekuti angachisekwa chidini munotomira kutoti regai kudaro mumwe wenyu? Watori nawo mwese watori right plus wana watobatikana zvekuti pamwe pacho waitombosvika pastage yekuchema wachitarisa handadzi yavo. Regai timboona musana nekuti angachinza aiwa waoma musana. Waoma. Alright. So Mwari dai vangotibatsira vapfuurira nerwendo. Usati akumwana makasimudza Alright, saka ndandoda kubvunza kuti pakugeza anogeza nesipo here kana kuti zvine zvakatooma anongogeza nemushonga wagogo iwo ndo itori sipo? Vazora icalamine lotion kuchipatara namboti chimbomira zvekuchipatara kuti chiremba akatokundikana nokuti chekutotanga ndechekuti tinototi tangai marapisa makundikana kuchipatara moswera kwatiri. Saka sekuya kwavaita kwatiri afani kuchishandisa mishonga yekuchipatara. Kana iri yekuti yekumwa kana ari mapirisi awa akasununga kuti adini amwe kana ane mishonga yanomwa. Asi yekuzora iti kuti tikati tozora yechirungu tozora yechibhoyi aiiti, inongoda kuti tishandise yechivanhu yatiri kudini yatiri kushandisa kuti senguva yandakavapa kuti pa7 days kubva Saturday kusvika Saturday ni tinofanira kuona kuti zvakamira sei. Saka muri kutaura kuti ane 1 week matanga kushanda naye kumurapa? Saturday yapera akauya mudari ndo pakatanga izvo? Ndo pakatanga kurapwa. Kurapwa because hanzi akatanga kurwara muna January muna February. Saka mushonga wagogo une simba nekuti araudza kuti musana kwakune basa uko. Alright, ndoda kutendai gogo nebasa renyu ramuri kuramba muchiita nemwoyo wenyu murefu. Dai vari vamwe vaibva vatochaja mazimari
nekunzwira kwenyu tsitsi kuti mwana uyu dai adini aita zvakanaka. Ndongoti musarambe muchiitira iyeyu chete, munaitirawo nevamwewo vachazoteerawo mumashure. Chipo chenyu chirambe chichienderera mberi, Mwari ari mubatsiri wenyu. Ndochangotiwo vacho vakatangura vasakundikane varambe vachingobatsira kusvika ndisvike pandinoda kuti ndigume. So handitauri zvangu nguva yakareba kana ndichirapa mwana, techingotiwo pa 30 days mwana anofanira kunge, kana zviri zvinzi ihondo semaonera ndakadzita dzinofanira kunge dzazorora. Saka pamuchasangana naye futi rini? Ndanga ndakavati vanofanira kuchiti vauye navo kumba, ndichirapawo ndega kandichiona kumba kwenyu. Ari mwana anenge achigara ipapo. hongu Wokugeza anotogezeswa. Ndimi munogezesa futi? ndinomugezesa kairi pazuva. tichiona tichibatsirana tichigutsikana kuti mwana ari kurapwa, nekuti kana ari kumba handinyatso vanorapa, asi ndiye ndichinyatsozwa kuti ndikamboisa mushonga uyu handiti uyu uri kumushandira zvakadii, ndoona kuti uri kumuitira ndeupi, zvinongoita ana chiremba kuti ndiri kumuchinjira here mushonga. Saka anouya kumba ogara 7 days. Saka ndofunga mari dzanga dziri kunetsa kuti vaone mari dzebhasi dzetransport. yeah. Alright, aiwa gogo mazviita enyu. Naita enyu Ndoda gogo ndinisa mutasa mambo mutasa. Ndichitendawo futi nemi mama nemi baba, basa ramuri kutora rihombe rekuti tarisai kuti kana mai wake chaiwo vakangodini wakaenda, ende kana wari munhu akazvinzwa kuti mwana ari kubatikana ane kudzimbikana kwaainako wasina kuuya, zvakutodudza kuti imi ndimi mai wani, ndimi mai wake. Ende haisi nyore kuti unoona ronda uchirigeza everyday kairi, uchibika futi uchidya, uchibikira futi mwana pamwe dzimwe nguva ndiwe muchitomufidha futi. Zvaanani nekuti akupora. Saka mazvinzwa kazvotaura nagogo kuti mwana anofanira kuenda kunogara kumba kwavo kwe7 days, ndo dzavari kuda wachidini wachimurapa. Handiti mukona izvi zvakaitika in 7 days okutaura kwavo kuti dzimwe 7 days to make it 2 weeks ariko kwachidini achibatsirwa futi. Mungoteedzerawo kana muri kuunganidzawo dzebhazi modini mounganidza mwana adzokere kuchikoro. Panyazura padhuri $2 kuya panyasura $2 kureva kuti mukatsvaga $5 muri 2 unosvika. Kana iye kuzoti kana kudzokera ana dhedhi vacho vanotsvagawo, kana isu kana makudzoka nongobatsira, handirwadziri kubatsira mwana. Chakakosha ndechekuti mwana apore, nekuti zvaasi kuenda kuchikoro. Aiwa mazvita Craig, upore wazvinzwa ka?